Because I'm ready to the thing. I'm not new to this thing. So who are the bomb that first them? Top them. But top artist, Baba. Where's the mongo? Yeah, man, big up spirit producer. This is that mirror over and the come on, that me so kumonanganiso zvangu. Aiwa, kuna kana mango zoti. Iyo pachawo zvo hawo. Pakakadosana iuchapo. Isitaradza kuti aiwa hapo. Ati avako futi waize baba. Uzgorereseka iwasheni, washe. Ndiri mulonyeni. Ndakatombogara paspeaker wani. Vakayakala maketeni mabhesi. Azere, vakadaurimisa. Vanhu vangodzoka choti tsikidzi. Ikosona kuti tsitsidzi. Dzakazoti tsitsirira idzi. Vaize ibandiko iri boys. Kwakavhura taproblus. Vakutononge sisi tisima balance. Tisima tamati ana boas. Ana joa. Yema so kana ngovhura nzeve. Shepet munzeve kuno vanosapota ngwiri. Ngwiri haidyiwe ndirikunda vasikape vakakunda. Spirit. Nditsitsidzi. Dzakazoti tsitsirira mwana mani. Maziya, kamutikinyira baba, patisu tsakangosependa pamanguva. Maziya pezangu. Ngwere hadziswita sei? Hadziswiri penja. But ngwere dzinokunyanya nezvadzaita. Basi chese chapinda muzina mangu. Aiwa amaya. Baba, panomamisano. Kwete zvimweni. Koyo. Hadziswiri. Mana pandatomamisana zvitowadi. Kwete zvokufungidzira gosi. Basi matsaga pepe ngatichita yesiku kababa. Lazao nasanga nazvo. Aiwa zviko. Wachibheri chekuti